Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezviro zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on that notification bell kuti pese pandinoramantidzo kane amwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yemuchechi maProphet Tifred. Ndokumbura kuti zvarofuka comment section after wapedza kuona this video. Next update iyo yemukadzi uyo akafirwa nevana 3 mazuva akateedzana inorwadza. Next update that will first update. Vanhu vari kukuti imimi munoroya here? Kwete, handiroi. Ndinongonzwa zvichitaurwa nemumhuri yekwedu vachiti tiri kufamba tichibata imi, asi munhu waMwari ini ndinorwadziwa nemimiri yangu, handina chandinoziva munhu waMwari. Ndorwadziwawo zvangu, ndikutozvirwarirawo zvangu ini, handina chandoziva. Now ndakunzwisisai pamuri kutaura apa, uye kana tikatokunzwa mutaura kudai tese tinokunzwirai tsitsi, asi zvinokuna handinyanyo kurumidza kunzwa tsitsi, tinongokurumidza kungotarisa. Pane rakada kuita bakatwa rinoita kuzvomorwa, bakata sori kuti unopfekera uchivhura kudai, bakatwa randiri kuona nderano. Ndakasirwa nababa pavakashaya, vakanditi bakatwa iri unazondirangarirawo panguva yakanga vakushaya. Mukureva kuti pavakanga vakutofa ndo pavakakupai bakatwa kuti muzondirangarira? Chokwadi munhu waMwari. Now, ivo baba vane mazuva vakakutaurirai vakunofa, pati ndiri kunzwa vachiti asi usazoroorwa. Munhu waMwari vakati havana nyatsoti usazoroorwa, vakati ivo ndida kuti usare uchisara ndiwe uri baba pamusha pano. Okay, wanzi sara uri baba pamusha pano, zvekuti usaroorwa havana nyatsoburitsa kudaro. Vakataura kuti uwe uri baba pamusha pano. Okay. But kwemi zvamaingobvuma zvii zvamaibvumira vachitaura, maibvuma kai? Munhu waMwari, semunhu akanga wachirwara, ndakanga ndasisa nyatsonzwa zvakanga vakunyatsotaura semunhu anga panguva yekushaya. Vakanga vachinditi ndiwe uri pamusha pano uchengetedze musha. Asi muchitobvumira nyuti zvakanakai baba? Zvakanakai baba? Chokwadi munhu waMwari. So imimi magona pakuti muna unyanyonditenderera zvakanyanya, nokuti ndanga ndichitarisa hama dzenyu kuti padziri kukuti imimi munoroyawo here, because ipapa ndo pane nyaya. Ndobva ndanoona kuti imimi hatingati munoroya, but munhu anogona kuzoti munoti royei, but musinganyatsoroya. I mean, someone anogona kuzopedzisira akuda kudaro. Saka kuti tigone kukugadzirirai nyaya yenyu iri pazvamakasirwa nababa, nokuti pamakanga muchitambidzwa bakatwa iri, kubvuma kwamakanga muchiita kusara naro ndokutambira kwamakanga muchiita zvamakanga muchitambira. Saka kuti zvikuitirei zvakanaka, yatoo nyaya yokuti titongokunamatirai kuti tizviganhure imi wamapora. Amen, munhu waMwari. Saka muchaona kuti pakunamatirai kwandichaita ndichitopedza nemi, bakatwa iroro rinofanira kuti rizouya tozoripisa futi kana kuti tizoridestroya. Muchaona pandopedza nemi, hama dzenyu dzova dzatotanga kutogara zvakanaka. Saka hatingati imimi munoroya, but tiri kungoti ubakatwa hwaminawo munhukadzi, ukusirwa ubakatwa unzi usaroorwe. Ko imimi sei makazoroorwa imi? Munhu waMwari, ndakazongoroorwawo nekuti ndandiri munhu ndaitizoda kuroorwawo.
wazviona kuti nyaya dzacho dzinonetsa, but ragaende vabatsire zviite zvakanaka. Simukai henyu, famba henyu mchana, svika mchana, fambai. Ndodo ashaka anouya padhuze naye vedu henyu. Chimira henyu ipapo. Apa michamunyatsonzwa chii? Miri wangu wese uri kurwadza, munhu waMwari. Hapana pandiri kuti apa pasiri kunyatsorwadza. Miri wese wangosangana, munhu waMwari, ndiri kurwadziwa. Alright. Munhu wese ndisimudzire ruoko wakanongedzera kwavari. Baba munosindinzwa minamato, but zvanhasi ndinzwewo. Ndiri kunamatira kupora kwake nhasi, kwete mangwana, kwete rimwe zuva, kuti abve pana achimhanya nekuganhura zvese zvaakabatiswa mukuziva mukusaziva, nekubvisa mweya weuroyi, mweya wejambwa, mweya wekupomedzerwa, mweya wekushandiswa manhero avete. Mazvita tinokutendai Jehovha nezita raJesu. Come out! Somebody shout fire. Fire. Say fire. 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 Mweya mutsvene wouya, anouya, anouya, achivaima senyeredzi, anopisa semoto. You spirit of sickness, I command you out right now in the mighty name of Jesus. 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 You're free now. Samakaita mama. Samakaita. Tarisai kuno. Squat and feel your body. Feel your body. Morogonzuka say. Machabasa munhu waMwari. Are you feeling better now? We serve a God who does things instantly. Manya itoni mama tinyatsoona, manya itone kuti zvaita. Manya itoni. Yes. Manya itoni. Yes. I love it. I love it. Look at the power of God now. Look at the power of God now. You are free now. You are free now. Chenda ebunogara mchimanya mchimbere. Yes. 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 Apana chacha karira pano kamko. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night and Prophet Different Yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze ne Civic Center Mutare CBD. Mukana wama 1-on-1 ne munhu waMwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270
0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer. Next update iyo mkazi uyu akafirwa nevana ivo 3 pamazuva akateedzana. Nda kusiya kuchona video penza kuona video tozvorofika comment section. Let's like this video, let's share this video kune hama neshamwari. Update iyi audio. Much love. Pane vakadzi vaviri 42 years ne 37 years vange vachishanda vari kunyika kuSouth Africa vachibva musame village kupindura vakaenda kunoshandira kunyika South Africa kunzvimbo kunonzi kuPietermaritzburg, right? Ndoko vange vachishandira Zimbabwe. Kumakore mangani vakadzi ava kutaura kuno kwatiri kuita 1 ane 9 years wachi 2 ane 7 years asi pane akatanga kuenda, sorry not 7 years, wachi 2 ane 4 years, umwe ane 9 years, umwe ane 4 years, but ane 9 years uyu Zimbabwe, ane 9 years uyu ndiye akakwanisa kuti azoshevedzawo munhu ane 4 years kuti shamwari ndiri kuwana zviri nani, tarisa baba pedu ndakwanisa kuzivakira imba yangu, ndiri pamba vabereki vangu gore negore vane zvavari kuwana, ukatarisa kuchinja kuti baba pedu apaka ndini nezvandiri kuita izvo, ukauyawo nezvandiri kuona kwauriwe unogona kusimudzawo vabereki vako. Tarira tese takaenda kuvarume tikadzoka, tese tine vana takadzoka, ngatimbomira takasimba sezvizvi. Ndobva vaenda vese ndokunotsvakira mabasa. Ichokwadi kuti pese pavanga vachishanda zvinhu zvavo zvanga zvakarongeka. zvaibuda. Inzwai baba pati, mwanakadzi anova ndiye akazotsvagirwa basa kechituwo ndiye aigara achiuya kunyika yekuZimbabwe apo neapo nokuti amai vake vanorwara, saka aigara achida sei achiuya. Saka akagara ari kunyika yeSouth Africa anova ndiye akatsvagira mumwe basa, aiti kana shanda musi wakati ndiri kuenda kumusha anobatiswa zvinhu zvokuita sei zvokuuya nazvo, nokuti ndiye ari kuenda kumusha. Kana kuti vanga vakawirirana kuti ari kuenda kumusha anogona kubatisa umwe nenyaya yekuti vakangoti pese pese vanofamba kana wana achienda vanosefa transport. Alright. Baba pati uyu we 4 years uyu ane 4 years uyu aigara achiuya kumusha akazoita 2 times dzaasina kusvitsa zvinhu zvemwe wake. Mari yavo vaiti ivo vakaisa kuma US dollars yange yasvika pa 4,600, mari yange yanyudzwa nemwe wake. Achiti saka patiri kuenda pa holiday Christmas ndiri kupiwa mari yangu yese ndo pandichakupa. Izvi zvekutaura kuno kwatiri kuita angabvisa mari nokuenda kuita iyo 1,200 yaangabhadhara mumwe wake, achiti izvezvi ndo pandichakupa. Saka apa vari murodhi mukati mekuuya vakazoronga zuva rekuuya kuChristmas vakauya vese. Inzwai pari kutangira nyaya muri yeZimbabwe, inzwai panosuwisa. Vakabva vese munzvimbo yePietermaritzburg kuSouth Africa. Vari kumusha hapana ari kuziva kuti vanhu vaive mubhaziri, vaive mukomberi, kana kuti vakahaya mota yekuuya nayo vakatakura zvinhu zvavo sevanhu kuuya kuChristmas. Asi zvakaitwa nevanhu vari kumusha vakaziva kuti vanhu ava vari kuuya vese nemhaka yei. Vachibva kuti vakusumuka vakafona vachitaura nehama dzavo vese vachiti vakuuya. Vakasvika pavakasvika vombotaura, vaitaura nehama dzavo vachigamuchidzana mafoni vachiuya. Saka vanhu vari kumusha vanga vakutoziva kuti Spiwe naRozi vari kuuya vese. Zvinhu izvi zvakaitika musi wa 9 December vachibva vauya. Musi wa 10 December kuseni mwanasikana 1 anova ndiye uya akatsvagirwa basa nevamwe akasvika kuma 10 kuseni akabata kapesi chete kekungo yenga akasvika kupi? Akasvika kumba kubhindura achibva kuSouth. Okay. Asvika achibva abvunzwa, haana kubvunzwa nezvimwe musikana uyu, haana kugara 2 minutes achibva kuti pane kwandiri kumhanyira zvinhu zvangu asati zvasvika. Okay. Kuma past 7 manheru ndo pakazosvika motokari ine maplates ekuSouth Africa ichidzisa grocery nezvakati pamba pemusikana uyu.
amadzemusikana umoyo achibva ati koma uya ndaona mota ichisvika pana ndafunga kuti mai amese komwe aripi achibva ati kuwana kusvika ndiri kutofunga kuti ndiye atanga kusvika kuno zvikanzi no zvikanzi mapesa wanzi tapesana ndatofunga kuti ndiye ari kunoko zvikanzi tachimutaura nemi muri meseka tafunga kuti muri mese zvikanzi ndofunga anosvikawo munongoziva kuti holiday inoyi munoti munenge mamuna mapurisa mukasvika mabhodha munoita sei ane zvaakataura achiudza hama dzemunhu musi wani musi wa10 11 12 13 14 imi kufona fone mukadzi wewe aishaita toita sei ava vachibvoenda kumapurisa vaenda kumapurisa zvikanzizwa no regai mazuva achirichi kana mazuva afamba munozodi uyezve bvunzai munhu hana iye munenge muchitudza kuti munhu amira sei kana foni yake isaidi iholiday mune zvakawanda murodhi munenge muri mapurisa plus chichi wati dzimwe dzenguva pari hapana network mukoma KB musi wa15 hama dzidzende pamepo mukadzi uyu mukadzi kusvika kuti naiveduwe ko imimi mandivavarira zvaita sei mumwe neumwe aisevenza pake pai taitosangana patetiri iri ndeve nemota yangu iye ane mota yake pamainge tichitaura tese tinenge tasvika panzvimbo imwe chete patinenge tambopaka sevanhu vaifamba tese alright kuti afamba sei handizivi inzwai mukoma KB nemuri yeZimbabwe pamuromo pane munhu anoziva zvaanenge ari zvikanzi muri kunipoma kene muri kunipoma ingaona zvinetswani vanhu vakawanda kune vabatsiri kune chii kune vanhu vanozivikanwa amuna namazabasho tinzwa kuti mwangu akafamba sei ndiye akatungamirira kuuya nehama dzevanhu ava but vasati vauya kwandiri mukoma KB mukadzi akashekwa uyo vakatanga kufamba ndine nhambo yandikavapa ini vachibva vaenda ikoko mukadzi uyu aiyo kuSouth Africa nemumwe akabva anzi ava vauya semhuri ava ndiri kuona iwe uri wani iwewe iwe ndiri kukumbira uende udane hama dzako iwe zvikanzi transport zvikanzi handiti une kuno kupaka uya kunoku akahaya mota yaishandisa yekuno kuZimbabwe yekutoshandisa zvikanzi regai tivafonere vauya achibva afonera vaningina vanhu vakashedza hama dzake ndedzepamba pake chaipo haana kutora kuna baba munikana munini vachibva vasvika zvikanzi veduwe mumba matiri muno mundisati ndadzika nemashoko tichiita dare iri ndiri kukumbira imi mauya imi handidi kana kutaura nemi asi ndinokumbira kuti mubude panze neuyu hama yenyu ndio iri kuziva nyaya iwewe hama ndinzwisise nditarise nditeerere enda unoudza vanhu ava chokwadi chenyaya dzamavinga pano vauya pano but asati ndataura nawo asi ndiri kuti inini chokwadi chinewe usati waudza vanhu vaonawo munomu enda unoudza hama dzako chokwadi chenyaya yamavinga pano ndokubva vaenda vachibva vadzoka zvikanzi ndavaudza kuti ndine mumwe wangu wandashanda naye uyo munomuziva uyo hatisi kumuona panguva ino saka ndavaudza kuti anga ane mota yake aifamba naye saka hasi kuonekwa zvikanzi wow mashingeni inga ndiri kuona wani ndiwe watotsvaga mubatsiri ndiwe watotungamira wani kuti izvo zvino kana watitsvaga tingasidza nei kutaura chokwadi haona here zvaunoda kutaura zvikanzi handiri zvikanzi shamwari yangu munhu uya uyu yanga iri friend yako munhu uya yanga iri bhururu wako ende iwewe kuti usvike pauri nhasi ndiye munhu iye ende ndiye akakudana kubasa uku rega ndikubvunze ndichiti shamwari yako iripiwe zvikanzi kudini zvikanzi zvandiri kutaura ndizvo zvikanzi alright zvikanzi right musati mabuda muno ndiri kuona iwewe amai vako vanorwara enda nemotokari yako tichakupa mafuta enda unotora mai vako vauye pano nekurwara kwavo ndokubva driver zvikanzi kune umwe bamunini pinda mota endai nemota ine ndisati ndi pano ndikabuda panapa kunonzi pane zvanoita zvikanzi hatinei nekuti wabuda kana kuti hauna nyaya yatiri kukumbira panapa ndiye kuti zvinhu hazvina kumira mushe izvi shamwari yangu uchachema kusvika mari vadzika ende zvatiri kutaura panapa asiti zvinetiwa nesu tiri kukuyambira nekuti munhu uyu akamira newe uchibva panapa kana usina zvawataura hauite 2 days usina kusangana neshamwari yako iyi fair iwewe mahwana achataka pauri ndiye kuti uri kuziva kuti hama yako akaita sei saka hachakwanisi kusanganika naye saka ukazosangana naye uchanzwa sei vaizama kutaura neimwe nzira kuti shamwari yako iyi yakafai iwewe unozviziva
kuti munhu yakafa. Saka ukazosangana naye wewe uchaita sei iye munhu akafa. Ndokuoma moyo amai mwana wachibvoyo wakatorwa. Zvikanzi mama ndiri kuona mapinda dambudziko rikutosvika pakufa. Asi nyaya ichakuuraya imimi. Wangu muri kurwara uso urwere wachona. Nyaya iyi pamuchazorwara zvokufa imimi munenge musisina wamunogara naye. Nokuti baba penyu izvezvi munogara nevasukuru vana vemwana wenyu uyu. But vese ndatoona vatopera. Vachafa zvisashoka nyika. Chii mwanangu mwanawo mamusoro. Mwana hasi kutaura. Vadzokera kumba. Musi wa 15 ukaenda kumabasa. Musi wa 17 mukoma KB. Mwanakadzi uyu anova ndiye akanganisha mari South Africa. Akabuda achimhanya kuenda kumba kweshamwari yake kuvabereki vake. Zvikanzi ningasvika kumba kwangu ari kunditiudza vabereki vangu kuti ndiri kupi. Nengi ndiani? Nengi ndiye shamwari yake yaikashekwa ya yanga na South Africa. Ari kutaura uya waka akanyura uya uyu kuti asvika kumba kwangu ari kunditi udza. Zvikanzi andima ishenda mese chauri kutyika chi plus takataura newe takaenda kupi nekupi ndiwo wakati ngatifambe tikafamba zvakanobuda ukazviramba. Zvikanzi kudii. Zvikanzi ari kunditi udza hama dzangu kuti ndiripi wakandiisepi. Yes. Akazoonekwa mukoma KB veukama vaya vakabva ati ngatifambe tiende kumba kwenyu tinotaura nekuonesana zvauri kutaura. But iye anga akutya kutungamira nokuti paakabuda mumba achitiza akatosiya mukadzi uyu akagara mumba make. Mushakabvu. Apa tisati kuti mushakabvu ari kuziva kuti mushakabvu ndiye ega nokuti vanhu vese vachiri kutsvaga munhu avasati vaziva takaita sei. Ndokuenda mukoma KB vachinoenda veukama pane 2 vakatanga kuona kuti ndine nguyu yasvika kupinda mumba make. Vakaudzwa live mukoma KB veukama vachitaura neni vanoti ataura kuti ngakuudzei kuti akandiisa kupi nemhaka yei. Kana asina kukuudzai ndiri kudzoka mangwana zuva rega rega ahana chaanofanira kuona chanoti ndechake. Vana vake vese ndichavatora kuvaunza kwandiri. Ndichavatora 1 pazuva rimwe chete. Muri yaZimbabwe ndiri kukumirana uri kubhindura nyaya yemukadzi aishanda kuSouth Africa ane vana 4 vakafa kubva musi wa 21 22 23 24 vese vachifa everyday. Baba Isabel Papa vapedza kudaro amai vemusikana uyu vakabva vamirirwa mberi. Zvikanzi ndakati kudii mwana wenyu ngaataure kwandiri. Mwana wenyu handisi kuzomutora, handisi kuzoita kuti asangane nerufu. Ndiye anofanira kuti atambure. Asi mimi ndichakutorai muchatevera vazukuru venyu. Mukoma KB musikana uyu kam pakapera mwana wechi4 ndo pakati vanhu vandiri kutaura vese mukoma KB nemhuri yaZimbabwe hapana mwana akavigwa. Vanhu vese vari kumushara. Vana vachiri kumuchari. Vana ava vanga vachifanei. Mukoma KB aizonzwika akuzoudza vanhu kuti mwana wangu adona. Mwana aita sei? Ndiye hapana ari kuziva. Ndiye hapana anogona kutaura kuti anoti mwana uyu akafa nei. But iye pachake ndiye azoudza vanhu kuti vanongonzwa akuchema. Endeni pane mwana mudiki anove mwana wemufi uyu anoti iye aitanga akatombosvika pambapa achibvunza mai ava achiti izvo ndingangoti zuva rega rega aisvika achibvunza mai ava kuti mama vangu vauya here. Achibvunza mai mama vangu vauya here. Kwanza achingopedza kubvunza kuti mama vangu vauya here mukoma KB apaite maminitsi amai varidza mberi. Ende mwana iyeye anonzi haazivi kuti chii chaita kuti aende ikoko. Mwana uyu asi munhu mukuru akatosara achisererwa nambuya vake amai vakutoenda kubasa ari mudiki. So amai vaudzwa pekupedzisira kuti imimi ndichatamba nemi mugotambura mucharara marara kana ndozopedzisana ishi. Iye ndo pakazoti kuvanhu uyai tigare pasi titaure ndikuudzei kuti kudini. Vanhu vachisvika mukoma KB munhu akatumwa akaenda kunodana vanhu veukama vakaramba kana sikuenda ikoko tanga yemashevedza sabhuku. Pakashevedzwa sabhuku aungana nekomiti yake vakuda kutaura mukoma KB ndiye zi nanhasi ndiye zi munhu ari kurwara haasi kutaura. Hachakwanisa kutaura. Hachatauri. Saka zvaifanira kutaura haana kuzogona kutaura. Haana kuzozvitaura. Apa amai vari kungoyaura vari kurwara. Haana kutaura. Izvezvi mukoma KB akada kutaura nevanhu anoita sekunonzi kuita senge munhu aita sign language. Akanzi
piwa sign yekuti nyora nditika anonyora kuti asengabula kusanganisa zvinhu zimwe dzenguva achibva ku left ku right achienda ku left usiri muteerero wedu womunyika yeZimbabwe. Mashoko akambotaura achiti iye pane pamwe pandaiziva pekuti shamwari yangu iyi aitombobva ku South Africa achiuya ku Zimbabwe kumwenezi. Iko kumwenezi ikoko ndakambosvika nako ndiko kwandaifungidzira kuti dzimwe dzenguva ndoko ari saka ndaigona kudhiraivha mota toenda tese kunotosati hako here ikokoko ndopatamba kuti mwenezi kunani mwenezi iye ndi kwanzi kune shamwari yake yaitamba naye, but shamwari ari kutaura iyi anoti haizi shamwari yekadzi ishamwari rume waitamba naye waenzwanana semunhu wanodanana naye. Okay, but pakupedzisira akazoti iwe regai ndikuudzei zvese zvekumwenezi siyanai nazvo chokwadi chiri pandiri regai ndikuudzei ndiye regai ndikuudzei. Itai zvinoita kuti mwana uyu ataure mukwanise kusangana nehama dzevanhu ava. Munhu uyu akamira ende asi kumira ari kupindira dzimwe hama dzatiri kutoona dzisiri dzombamu kukumbira kanhamba dzemubatsiri wekubhindura uya. Okay, 0781 150 770 0781 150 770 0780 258 564 0780 258 564 0781 150 770 0781 150 770 ndilo wimba